Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndinoda kureurura kuti ndiri kufambidzanawo nabanguru mukoma wemurume wangu. Tatova almost 17 years tichingofambidzana kubva pandakaroorwa mukoma Nashi. Ndipo pandakatanga kufambidzana nabanguru mukoma wemurume wangu. Ipatiko zvinozvo manje zvava kunditya mwoyo. So ipapo mukoma Nashi pandakazoroorwa, ino ndakaita zvekutizira apo pandainge ndabatira pamuviri. So ndakati ndatanga kugara nemurume wangu ndokubva pamuviri paya pazobva apo pandainge ndava mu2 months. Zvino vabereki vemurume wangu vakabva vatanga kundivenga vachiti kana munhu kagara waita miscarriage zvinenge zvichireva kuti midzimu yemumusha inenge isina kukugamuchira. Ndakarwadzwa mukoma, vaitoda kutoti ndinge ndichidzokera kuvabereki vangu, asi banguru ndivo vakazongoramba vakamira neni vakabva vati kwete, hakuna zvakadaro, uyu hakuna kana kwaanomboinda. Mukoma Nashi ndakabva ndazongotanga kungowirirana navo banguru. Ndakazoti ndabatira pamuviri zvekare, ndipo apo pandakati ndava mu2.5 months pamuviri paya ndokubva pazobva. Izvi zvakaitika 3 times mukoma Nashi. Ndipo apo pandakazombogara pasi nabanguru ndichivabvunzawo kuti chii chainge chimboitika kwandiri, ndichitofungidzira kuti zvimwe kuda mumhuri mainge muine ainge akabata-bata. Saka ivo banguru vakabva vazonditi murume wangu vaingofungidzira kuti zvimwe kuda ainge aine problem, vachitoti ndinofungidzira kuti mufana wangu uyu ane urume husina kusimba hwekuti hunokwanisawo kuzoumba chipenyu chinorarama chichizonosvika pakunozvarwa. Ndokusaka mainini muri kungoramba muchiita mamiscarriages. Saka banguru vakabva vazondiudza kuti vakatanga kunyumwa kuti murume wangu ainge aine problem. Hanzi vaiti sevakomana kana vakaenda kurwizi kunogeza kana kunoswima, hanzi wangu murume ainge asingadi kurakidza vamwe nhengo yake sezvavainge vachiita ipapo. So ndopavakatanga kungofungidzira kuti maybe ainge aine problem. So takaramba tichingotaura navo banguru kudzamara murume wangu paakazowana basa. Ainge ava kushanda kudhorobha. Nerimwe zuva banguru ndakavakumbira kuti vange vachindiperekedza, ndainge ndichida kuenda kuhuni. Ndikabva ndati kwavari banguru ndiperekedzei. So pamba tainge tingori isu tega vanhu vakuru. Vanatete vangu vainge vasipo uye zvekare pamba painge pangori nezvizukuru, vamwene navatezvara vainge vabuda vaenda kumusangano. Mukoma takati taenda kuhuni kuya ndipo patakabva tazongoita musikanzwa. Asi ipapo patakaita musikanzwa tisina kushandisirana dziviriro, ndakatonzwa kutoti there was something that had happened. Ndikangotiwo zvimwe kuda. Mukoma Nashi pakati papera 2 weeks ndainge ndava kungonzwa kungoneta, so kungosema chikafu. Ndikatoona kutoti yenge iri nhumbu yainge yatobata. Apa pa2 weeks idzodzo nabanguru tainge tongoti kana tikawana mukana tobva tatosika bonde. Ndakazoti kuti Mwari wangu mandibvira nepi, because murume wangu akazongodzoka. Apa aifanira kuti anga achizodzoka month end. Paakadzoka paya ndikabva ndatomuudza kuti ndainge ndiri panzara ndokubva tasika bonde redu. Ndichitomuudza kutoti the way yatainge tarara tose ndaitofungidzira kuti ndainge ndabatira pamuviri. Vakafara chaizvo nokubva adzokera hake kudhorobha. Mukoma Nashi pakati paperawo 1 month nokugeza nokuita sei, ndokubva ndazoti mumwedzi wechinumber 2 ndikatoziva kutoti yainge iri nhumbu yabanguru. Mukoma Nashi ndakaichengeta nhumbu iya. Apa ndainge ndichida kuprova point kuti zviye zvainge zvakataurwa nabanguru chainge chiri chokwadi here, kuti murume wangu urume hwake hwainge husina simba. Nhumbu iya yakati 2 months 3-4 months mukoma.
kuzonosvika mwana achitonozvarwa. Zvinoitawo Mwari vanongozvichengeterawo nherera dzavo. Ndakabva ndazonozvara mwana ainge akaita mood queen chaiye nevamwe vatete vangu. Mukomana Shi vakafara zvisingaiti, kunyange zvake ainge ari mukomana, but mafananiro acho aakaita navatete, mhuri yose yakafara mukoma. Ndokubva zvanzi mwana uyu aifanira kuti ange achizopiwa zita ravasekuru vake, vatezvara vangu. After that mukoma ndakabva ndapamwa zvekare chimwe chana nabanguru. Mukomana Shi vana vose vandakazvara hapana kana mwana 1 wandakazvara nemurume wangu. Ndakazvara nabanguru mukoma wemurume wangu. Ndinganziwo zvandakaita izvi ndakakanganisawo here mukoma, because I was trying to save my marriage. Plus makore acho iwawo izvi zvema-DNA kwainge kusitomborina zvema-DNA. Vanhu vaingoita zvekungofananidza, kana vakangofananidza mwana kana akangofanana noumwe wehukama vaibva vatoti uyu mwana wemudzinza, nekutarisa zvekare mukati memaoko. So pari zvino mukomana Shi nekuda kwema-DNA handitomborina kana peace of mind. Kukuudzai chokwadi mukoma, ndinogara ndichingonamata kuti Mwari dai maita kuti vaMugabe vange vachingosiyana nezvavari kuita, nekuti havasi kana kuda kupa vanhu peace of mind. Vakaita sesu vanoita sekunge vakatumwa nevanhu vane mwoyo yakashata kuzotiparadzira mamarriages edu. Munamato wangu ndewekuti nerimweni ramazuva dai vakanoita ma-DNA acho pamba pevanhu vanoroya, then vobva vazopinda pama-1 DNA show yacho isazongoramba ichienderera kumberi mukoma, because I am always scared apa murume wangu anoifarira sei. Ndinoita kudikitira mukoma paya panenge pava kuda kuverengwa ma-results. Ndinoita sekunge ndichadzima TV nekuda kwekuti ndinozviziva kuti vana vose vatiinavo nemurume wangu havasi vana vake, vana vemukoma wake. But handiti chakakosha ndechekuti vana vemudzinza here. I saved him mukoma. Am I a bad person, or I am a woman who did all that she could so as to save her marriage? Mukoma murume wangu akazoitawo mari. Pari zvino tinotorarama kaupenyu katoripo. I would rather kill than to be divorced from my husband, because I worked so hard for us to be where we are right now. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Vanhu zvavanotoshuvira vanhu zvakaipa, naimi zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndinotoshuvira kuti dai vanoita ma-DNA pamba pevanhu vanoroya. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi inini closure show haindipi peace of mind, but inotondipa mazi-stress. Saka kune vanhu vanonga vachitodikitira paya vanhu pavanenge vachiona DNA closure show. Zvakangoma hazvo vedu we. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hongu munokwanisa henyu kungozvisimbisa muchiti vana vemudzinza, but bottom line what you did vanzvadzi, it is very wrong. Zvamakaita izvozvo apa banguru futi is the same nekuti ndibaba ndivatezvara venyu. Dai vainge vari bamunini zvimwe kuda, but banguru baba here zvinoreva kuti makazvara navatezvara, ndo makunaka iwawo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Asi hanziwo pandakazviitawo zvinhu izvi ndakazviita
kusati kwava nemadna. Saka ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo and I am asking for help. I think kuti zvava kutoitika kwandiri zvitori nemweya wenhamo mukati, because zvakazongotanga mushure mekunge ndawana basa. So mukomanashi ndakati ndawanawo basa ndava kushandawo security, ndipo apo pandakangotanga kungochiva vamwe amai. So kuma areas ungo kwandinoshanda kunogara vanhu vane mari dzavo, saka makuseni oga vanomuka vachiita maexercise, vachimhanya vachiita sei. Saka nerimwe zuva ndakatoti ndava kutofamba ndichitoenda zvangu kumba, ndopandakazongoona umwe mukadzi ainge akanaka, then ndokubva ndaramba ndakamutarisa mukoma. Ndakabva ndanzwa ndichimuchiva, asi ndakangoramba hangu ndakatsikizira, even though ainge akapfeka zvinhu zvekuti zvainge zvichitotora mwoyo, kashoti kainge kari kadiki diki uye nekainge kakaita kunge kabra achiexercise zvake. Makuseni sei nemukoma nashe. So ndakazongoramba ndongomutaimira mukadzi uyu. Zvino zvandava kuita mukoma nashe, I am scared kuti one day I am going to get arrested. Saka kunzvimbo kwacho kwandinogara mukoma kunogara mbinga. Semasecurity tinototendedzwa kuti tinge tichipinda mudzimba dzevanhu, but not inside. Tinenge tichingotenderera payard tobva tapatrola tichitarisa kuti is everything okay. So ndakazopinda muyadhi make mukadzi uyu. Maketeni ainge akatovhurwa, mukoma painge pari pakati pawo usiku. Ainge akatorara zvake mukoma nashe, asina kana chaainge akapfeka. Zvandakaita ipapo mukoma nashe, ndakati ndapedza ndakabva ndatovhunduka kuti ipapapa ndaitei. Ndakaramba ndakamudongorera mukoma ndichinakirwa nechimiro chake, ndokubva ndatotanga kuita chimhandara maoko. Ndinoda kungoti dai Mwari vandiregerera, kodai ndakabatwa handiti ndaisungwa here. Iniwo mukoma ndakaita madhiri kuti ndinge ndichiwana chiya chikadhi chavanoti sira, chekuti kana usina sira iyoyo haukwanise uye hautendedzwi kuti unge uchishanda as a security guard. Saka zvinonetsa kubuda zvimakadhi izvozvo. So ndakangoendawo ndikatoroverwa mazheti, ndokusaka ndikakwanisa kuzowanawo basa. Mukoma nashe, kukambani kwacho kwandiri kushandira kune vanhu vamwe mukoma vanofamba nedzimwe motikari asi vachishanda semasecurity, motikari dzinodhura, because it is a paying company. Ipapa ndiri kunzi kana ndikamboshanda then ndichazoenda kumaini uko kwekuti ndinenge ndava kuwana mari yakawanda. So I feel as if zvinhu izvi zvandava kuita zvinoita sekunge zvatova nesatanism mukati. Mukoma nashe, ndinokumbirawo kuti kana mukaposta nyaya yangu mubva mazondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Chandiri kungoda pari zvino, dai makwanisa kuwanawo munhu wekuti anondibatsira, anokwanisa kuzondinamatirawo, so that kana iri satanism yandakatojoiniswa, I do not want to do it mukoma, because zvandiri kuita zvinosungisa zvekuti unopinda pamayadhi evanhu wobva watanga kudongorera vakadzi vevanhu vakarara. Am I going mad? Idhimoni here? Ishave reurombe here randibata? Ende kana ndikasazviita zvinhu izvi mukoma nashe, I don't know zvandinenge ndava kunzwa. So kuita sekunge munhu ava kuda kubatwa nemapanic attacks pachest pangu apa panenge pachibaya-baya, kuzonosvika ndichinodongorera vakadzi mukoma nashe vanenge vakazvivatira, vamwe vanenge vachigeza zvavo, kungonomira padhuze nepawindo repabath. Ndinobva ndatonzwa hana yangu ichitodzikama. Please assist me. I am a man that needs help. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi, please help me. I am a man that needs help. Indeed mukoma, you are a man that need help. Zvinhu zvamuri kuita izvo hazvisitombori kana normal zvachose.
asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Yes indeed, that is satanism yamava kutoita. Hakuna zvakadaro kuti munoenda munodongorera munhu mubatwa neruchiva rwakadaro, asi that is what the devil does. Paya paunenge wava kuda kunosimukira ndipo paunongotanga kuita zvimwe zvinhu like izvezvi muri kuti kukambani kwamunoshandira kune vanhu vanofamba nemotikari dzinodhura, apa vangori masecurity company yacho inobhadhara. Manje munenge mava kunoshanda kumine making a lot of money, all of a sudden mava kutanga kuita zvinhu zviri stupid kudaro zvekuti kana munhu iyeye akakuonai obviously anongofonera mapurisa mobva matonzi you are a rapist, mutoenda kujeri. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Try to control yourself even ipapo pamuri kuti pamunenge mava kuda kunodongorera vanhu vanenge vakazvirarira zvavo then motanga kunzwa muchibayiwa muchest. Try some relaxation methods. Panapa paYouTube mukangotsvaka mavideos akadaro you can learn how to relax. Uye zvekare kana muchikwanisa downloadai maaudio books kana kudownloada bible riya rekuti rinenge riine audio. All that you do is you just take your earphones and you listen to the Bible. I think zvinokwanisa kukubatsirai kana kuteerera music. Imwe music iri slow and relaxing whilst you are doing your job. Do not let the devil control you, nekuti muchasungwa very soon. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Mukoma ndakatangawo kuroya nagogo vangu kubva ndichiri mwana mudiki. Zvizhinji mukoma zvakaitika kuzonosvika ndichizotanga kuroya. Zvizhinji zvacho handichakwanisi kuzvirangarira because ndainge ndichiri mwana mudiki mukoma. So gogo vangu vakanditemerera mashavi ancho iwawo euroyi. Uye zvekare kana ndikaritsira tsamwa munhu iye anobva atosangana nemaproblems. So I am married now. Ndigerewo munomu munyika yevatorwa. But manje nyaya yava kundishungurudza ndeyekuti inini mukoma pose pandinenge ndagara panototanga kutoita maproblems pamba ipapo. Panotanga kuita mamwe mapete ekuti kunyangwe mukashandisa mishonga yakaita sei mapete iwawo haaperi because ndicho chipo changu chandinacho. Ndine chipo chekukonzeresa kuti panzvimbo pandinenge ndiri pange pachizoita mweya wehudyi. Saka vanhu vaya vandinenge ndava kugara navo sevavakidzani vangu vanobva vatanga kusangana nemaproblems mukoma ekuti kana ukabata mari yacho haishandi. Kunyange mumba mukaita chikafu chinongopera. Munenge muri vanhu vekuti munenge muchitobata mari but mari yacho kuti muti inenge ichimboshandei panenge pachitomborina kana zvainenge ichimboshanda. So mukoma Nashe ndiyo confession yangu yandiinayo pari zvino. Handidi hangu kutaura zvakawanda ndichipedzera vanhu nguva, but I really want to give my life to Christ. Kuchechi hangu ndinoenda, but kungoendawo kuchechi zvezvo zvekungotiwo I go to church because hama dzemurume wangu dzinonamata. Saka I just told myself kuti let me also start to go to church. Saka ndinotoendawo kuchurch nemurume wangu, but zvechechi mandiri hazvitomborimo mukoma. Ndinorangarira kuti patori neimwe nguva yekuti ndaitobvarura mapages eBible ndobva ndatotanga kutomapisa zvangu mukoma ndichitongonakirwa nazvo. I know because ndinocontrolewa nemademoni even though vanhu vakandijaja, but I never chose to be this person that I am. So I really need your help. Uye zvekare I need advice from your followers. Iniwo ndine nyoka dzangu dzandakapiwa nagogo vangu. Saka nyoka idzi dzinoti paya kana zvikanzi ngatinamatei, nyoka idzi mukoma dzinotouya kwandiri dzobva dzandirangaridza kuti ndinofanira kuti ndike ndichingonamata ndichingoburitsa hangu mavoice praying on top of my voice, but mumwoyo mangu I am not supposed to concentrate
on praying to God. Rather ndinenge ndichitofara zvangu ndichitoti nhasi ndikuda kuenda kunoroya nhingi. So I do not want to do this anymore. Ndichiri mwana mudiki mukomanashi, I still need to enjoy life. Handidi kuti ndinge ndichizoti maybe 3 years down the line ndaisa murume wangu pachijana. He is an innocent and a loving husband. Please advise me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo vedu, where the devil is at work. Kutora Bible kutanga kubvarura hanzi mapages eBible ndichitongopisa zvangu neBhayibheri because I am being controlled by demons. Strange things indeed, they do happen in this world. Tingamupawo advice yakaita sei mwanasikana uyu hanzi kunamata, ndinongonamata zvangu. Zvakangoma hazvo vedu way, but hanzi even though ndikanamata ndichidanidzira on top of my voice, but mumwoyo mangu ndinenge ndichitoplana kutoti mangwana ndoda kuenda kunoroya nhingi. Zvakangoma hazvo vedu way. It is not everyone anoenda kuchurch who is a Christian. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please do not forget to join our membership area as soon as Taita settled down, because we moved from one house to another, so we are still settling down. So if there are any content creators out there vanoda kuita content, you can still come to my inbox before mukana usati wavhara, then we can see what we can do. There are only limited spaces available. After that, then we will close the space. It will be an opportunity for you to make money online. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.